Hello guys, Kuri say, pakadi. Yeah, I just thought let me do this video. Nenye kuti, I'm seeing, disturbing news. What's happening with Kapfupi na DJ Shugeta? There's a video that I'm going to play to you now. Kapfupi ashitaura kuti mkomana ku Hatfield, and I understand kuti mkomana ku Hatfield ndi DJ Shugeta. I don't know if I'm wrong, but I think the DJ Shugeta. These guys have been working together. What is happening? And chiri kuitika kuti vasvike pakuzodaro because ari kucomplaina kuti pane mota yakatsotswa yamainga, something like that. Guys, tell me what you think. Chiri kuitika kana vari kuziva information. I've been trying to get information from everywhere, but ndinongowana mabits and pieces of information ekuti these guys vakaparadzana, havachashandidzani. I think let me just play you the video for those who don't know what's happening in your video. Okay, guys, no funga sana mboyo kwa muri. This issue. Mukarika kundiudze papa zvamukufunga. Nata andifunga andikwanisi kusungisa munhu. Ndaimufarira ndichimufarira. So, my decision kana ndanyatso bweka zvakanyanya. I think mukuti ndifunga ndikuita drama. Ndikuenda papa pake. Ndotenga roga. Ombo toka chitunwa chiri pamapawo. Kundibira ufumu wangu. Guys, ndisandi kuti help me before I react. Kune munhu Hatfield. Andikashandire munhu that better that car. Kupa my wife. Ngutora munhu ngotora property yangu. Wena because ndanza akutanza ndisungwe. Ende kwanisungisa njabisa beu. Ndobo chona chipa mapanze. Guys, nopani ya hombe. Help me. Kana pane mapurisa ni masoja. Please help me. Liba tight. Before reaction. Thank you. Chiri kuitika guys. It's going to netsa because these guys, if I understand correctly, vaishanda vese vana Prophet Fred. Saka mvunzo wangu ndewokuti saka Prophet Fred ndo akasanganisa vana ava, remember pavaishanda vese. Vari kutadza here kugadzisa nyaya iyi kuti vana ava vasaite zvekutaurana pasocial media and everything. And some of you remember DJ Shugeta akabuda last time achitaura kuti he's struggling with suicide thoughts. Chii chaizvo chiri kuitika? Hapana here maartist anokwanisa kubatsira Kapfupi kana kuti vanokwanisa kuita mediate between these two kuti vakwanise kuvabatsira? Because I don't understand kuti chii chinoitika kuti I know kuti vanhu vanotsotsana mari, but why Prophet Fred vasiri kubatsira nyaya iyi? Ndiri kumubvunzwa ndiri kutobvunzwa wangu kuti zviri kumbofamba sei? Vari kuziva nyaya iyi? Please tell me more info on the comment section. Ndoda kunzwisisa kuti zvii zviri kuitika, chii chiri kuitika kuti because to me vanhu vanoti Kapfupi ndiwe macomedy, but apa paratidza kuti pane something chiripo chiri kuitika chisiri comedy, and this is serious. Maybe ndiniwo ndangochapwira nyaya, asi I think there is something that is happening that is brewing. But mubvunzo ndewekuti vanhu vakavasanganisa vakwanise here kuvabatsira, and a man does not kill himself for earthly things we all have problems. Yeah, I understand, but kana munhu zvasvika pakadai so guys, zvinenge zvakutodawo kuti because nyaya yemental health guys vanhu vari kutambudzika kuZimbabwe, zvinhu zvakapresa, and vange vachidawo kuti vakwanise kubatsirwa kana zvinhu zvadai so. Saka ndomubvunzo wandinawo kuti hapana here vanokwanisa kubatsira Kapfupi kuti asaite zvinhu zvisina kunaka. Prophet Fred vaitodawo kupromotesa his name through vana Kapfupi vatakaziva kare. Boys iri rakatoshandiswa ona Fred. Amen guys. Saka chii chiri kuitika? Because inini ndambobvunzo wamo mumaraini vari kundiudza kuti izvo Kapfupi ari kuda kuzviuraya. But guys, is this the way? Hapana vane nhamba dzakapfupi here timubate tinzwo zvakamira sei.
I know these guys, they are trying to make comedy and all of that. And actually this morning that one I'm a video yanga advertise another company iri kuMbare neku Granite side. And I thought, guys, at least zviri nane vane vari kuwanawo chekurara chekuvabatsira, and he recently released his single. Saka mubvunzo wakuti zviri kumbofamba sei? Why? Tatenda Dangiro, thank you for coming. Ameno kuanza ameno vanonamata kuchechi kwaFreddy. Handiti hasinawo chechi here mudhara, hasinawo chechi Prophet Freddy, handi chechi yavo yakadonhedzwa here nevakomana vekanzuru. Saka but havakwanisi here kubatsira vakomana 12. Prophet Freddy, batsirai kavanhu ava, hatisi kuda kuona another. And varume, let's talk about nyaya yemental health. Nyaya yemental health, it's very, very serious, guys. I also participated in the challenge post-stress, post-PSSD, post-traumatic stress disorder. And to give people awareness on the mental health. Mental health is very, very serious. Look at Zvakaitika pana this guy, and shut up here out. He hanged himself. Ninya the stress to it. And zvinhu zvokuti vanhu munhu wechirume anenge achinzi hazvisimbise uri murume, asi varume vari kukwara nestress. Vakwara nestress, they don't have anyone to talk to. And zvinobva zvakonzera kuti varume commit suicide, because vane zvinhu zvavari kuvanetsa, but havana munhu anokwanisa kuvaudza. Because kareko kwaive nematare ekuti vanhu vaigara pasi votaura, voenda kana kwasekuru kana kwanani. But these people are not there anymore for people to really sit down and talk about the mental health. It's a serious issue. I have a brother anowanzotaura nyaya the mental health, and he wrote a book, my brother Mono Mkundu, rinonzi Men's Vacuum. Varume vari kufira mukati, vari kutsvira mukati, and havasi kukwanisa kutaura. But back to nyaya Kapfupi. Kapfupi anokwanisa kubatsirwa. Vanhu ngatibatsire Kapfupi, those who can help or reach out to Kapfupi. Kana pana vane number dzaKapfupi, please. Ngatinzwe kuti nyaya yake yakamira sei, and how can people help him? Because we know kuti comedy haisi kubhadhara muZimbabwe kana usina ma-connections or usina kana ma-endorsements, haukwanisi kubhadharwa necomedy. Street comedy haisi kukwanisa kuitwa nenyaya yekuti ma-COVID-19 regulations, and vana Kapfupi, they were actually making a bit of money from these skits dzavangu vari kuita. And we know Kapfupi is very talented, and anokwanisa kutoramba achiita. Hakuna here anokwanisa kubatsira Kapfupi so that asaramba achingoshandiswa nevakomana vachingomuti avamuisa apa. I remember last time akamboshanda namaititi vachimuti because kuna vanhu anga kuimpersonate his page, other stuff. But Kapfupi anokwanisa kubatsirwa. Samantha Kim Kavu ati Shugeta, I think ndiye angatotiudza zviri kuitika. At first it was Maraba's case, akati ndageza maoko ini naKapfupi, then vasara vari 2 futi vogwazve. You know, yeah, that's the problem. There must be a bigger person in this scenario anokwanisa kungouya ongobatsirawo varume ava kuti vasa zvinhu zvigadziswe nemutoo usiringazokonzeri kuti pave another dead body. Ndo mufungiro wangu. Ndiudzewo vari kuziva nyaya dziri kuitika mumastreets umu. Ndambotsvaga kutsvagawo kuti zviri kufamba sei. But anyway, ndo nyaya ndauya nayo. Let me just play you once again the video yaKapfupi achichema tobva tavhara broadcast inei. But vari kuziva zviri kuitika, please tell me kuti chii chiri kuitika. Okay, guys, ndofunga sadamboya kwamuri this issue. Mukarika kundiudze papa zvamukufunga, ndati handikwanisi kusungisa munhu, ndaimufarira ndichimufarira. So my decision, kana ndanyatsobhoeka zvakanyanya, I think mukuti ndifunga ndikuita drama, ndikuenda papa pake ndotenga roga ombo teka chitunha chiri pamapawo kundibira upfumi hwangu. Guys, ndisandikuti help me before I react. Kune munhu weatitude, handikashandire
munhu that build that car kupa my wife that ngutora munhu ngotora property yangu wena because akuti andisungwe ende kwanisungisa ndichabvisa bail ndobolo ndichipama panze guys ndopane nyaya hombe help me kana pane mapurisa nemasoja please help me riba tight before reaction. Thank you. Right, muri kuona tichitarisa nyaya iyi pane one of the two things zvandoda kuti munzwisise ari kutaura because chatoda kuti munzwisise guys kana chekuti munhu ukatoona atodai so there is a problem, and if we look at it munhu ari kutochema kuti mukomana ari kuti chero ndikasungwa ndinongonobvisa mari yebail ndobuda, hapana zvinoitika. Saka munhu anenge achiganza achitotaura kuti hapana zvaunondiita, you see what happened. Zvakafanana wakomana kuti anenge achikudza kuti ini nemapurisa tinozivana. How can you help yourself in such a situation? Kana even akakutorera mari anotaura kuti ndinozivana nemapurisa, hapana zvaunondiita. Saka it's a situation iri dire, and mashona inotaura kuti izvo kufa kwemurume kubudaura ndizika, and hanzi kutsvakwe ndebvu varume vanodzimurana. Saka kana murume atouya pa platform yakadai, on a public platform achitokumbira, I really think that this man is asking for help. Hatizoti tizoti vanhu tatadza kumubatsira here mazimbo, tatadza kubatsira here Kapfupi kuti awanewo what is happening, like abatsirike in this whole situation, because I think Kapfupi ane potential yekuti he can actually make skits, he can actually still make us laugh like zvaaiita kuma yesteryears. Ndiye munhu akaintroduce street comedy or yatingati public comedy streets of Harare yekuti taikwanisa kutoona tichitonakirwa, and I really think that he still has that potential. Pari kushayiwa here kana comedian anokwanisa kubatsira Kapfupi so that he can build his brand, so that he can become Kapfupi again, and he can also look after his family. I think vanhu vari kungoita take advantage of other people who have got potential, and it's really sad. And varume, those guys who can assist legally, please, I'm appealing to you, please, let's help Kapfupi. We don't want drama again. We don't want to lose a talented person like Kapfupi because of mental health. Also, I told a public platform. That's all I had from you today and for this time. Tell me what you think on the comment section. Zvikundirwadza kuti Kapfupi kaona achitotaura akadai so, and vamwe vanhu tinoona kutora kuti idambe mozinzwa kuti munhu azvisungirira. Zvinhu zvakanaka here isitambonzwa munhu achicomplaina achichema kuti zvinhu zvakadai so zviri kuitika. Anenge asinawo mapowers thereof to arrest the situation. Guys, let's help this guy. That's my thinking. If anyone can help or can give me number Kapfupi and we can assist him, that is what I can say, because I believe that this is not a joke. This is not something chekuti tingati munhu anga ari kutamba. Izvimwe zvinhu tifana kutamba nazvo. Kapfupi is in a problem and he needs our help, and let's help him as Zimbabwean. Thank you so much for watching. Please subscribe to JCTV Zimbabwe, and if you can help Kapfupi, please do that. You are an artist, vana comic pastor, vana Nigel, or anyone who can assist him, please do, because zvikundirwadzawo moyo wangu kuti we have a fine artist like that. Art yake ichingopera yakadaro. No, for me it's not fair. Thank you for watching. I'll see you next time when we broadcast something great. Tobatana.